magadi no berik wali tani wenang muri zirira iji baba wapere muri zirira iji nyenye pai mawia yenyu asimkoma nongo otorota mna ukpana ba mimi muri yenyu ina ukpana ba kuya ese pano padale pana apa ndozo andirikutaurwa nemkoma nongo nzandambo tanga kumutsana nemiba amuna kukpana ba pakusimuka kwenyu kwemuri kana kuti kwedzinza renyu kana kuti rudzirwa renyu aruna kusimuka rwese ndizo tinowinirana baba imimi ndimi baba ndizo ndimi baba awa ndiani wenyu wakorora wana wakorora imimi ndimi baba mudzimai wenyu uri Osunga mtatu tatekaira apo nebabo tagara pasi murutende. Chii chingabata nokunetsa muri yako yagara pasi. Tasunga dare. Ah, kwete. Noise. Apo order apo, apo order. Tatekaira tasunga mtatu. Apo nepapo wadibango matatu nyamzuwe kune gomo nofunga ira munde. Taikumbira zione pembedzi yakanaka pamusoro pematare. Ah, tokumbiraka. Tekaira toni. Tasunga munhu. Aiwa. Chi. Oh. Baba. Hondo yandiri kuona mukati merudzi rwenyuru. Munoikakata ere homba rume. Neno. Seiko pwere dzako dziri kuchema. Asi dzanochema kudai iwewe baba uri kufuratira pwere dzako pamusoro pekugadzirisa matambudziko ari kushupa pwere ngemhaka yei baba imi ndiri kuona pwere dzako dziri kuchema dzichikumbira kune mibaba asi imi mibaba muri kunohwanda moti aiwa ndonamata aiwa ini handidi kufamba aiwa inini handizviziva aiwa inini handitongodiba konge nyimu zvanga kupuka nemabwe musati mabata mhembwe baba Ah, wana apana wakambo uya chimbo cheme kuti pa pane zvidakatadza kungachita. Munongoita zvakando wanda wanda. Munonyepa. Apana nyepero. Ta wabvunzewo wataura. Ah, kwete. Kwete. Wana, dai rangu ndikutanga kulivhura, asi babonya ari kutaura kuti hanzi inini zvichemo zvinounzwa newana ndinozvitambira ndichibvuma ndichifamba newana, asi mukomono wangu anditaurira kuti manyepo ari kutaurwa nababa wenyu, nokuti baba wenyu uri kuita nharo dzekuramba kufamba newana, asi kuti ane mupanda, ane wake pamoyo, waanoita seanoti wangu ndeuyo ava handi wangu ba. Chokwadi, chokwadi. Ngenyi baba. Musharukwa. Pamaka garapa pasi pekuti tinyepera nebaba. Tinode kuudzana chokwadi. Ah, ndaide kuti ndinyase kuzwa iwo wana washo ngoti atigari paumba pamwe pamwepo ba. Ndiri kure nekure. Ipi nekupi? Iwo wanonga wari kumusha wari kuhonde. Imi muri kupi? Ndinonga ndiri kwamutare. Mega. Kumusha ngekupi? Kumusha ndiko ikona kwahonde. Kwa mimi hamuchaendi kwa honde nekuda kwenyu. Ah, pane zvaimbo netsanetsa hazvo hatati hazvigadzirisa. Pamusoro homba rume. Pamusoro baba. Baba. Baba, tarisai kuno. Aiwa tuchiki tikonya hatusenzi chinhu bauti bambo. Mazwa here? Inzwai panda kukubvunzai. Baba mukabereka wana wenyu. Pamazuva kuti nzvimbo yasara vana venyu kuine mabere. Kana kuti wane kune majuru ndizvo autori here wana wako uchuya nawo kwakanaka zvino ukasiya wana wari mumadhaka onzwa wana wari kuyuwira wariko worega kudzoka kunoisa ruoko kuwana wako kuwanyurura mumadhaka ndizvo here baba dai rega ombarume wari wana wacho wana vanofanira kunga uchiuya ndiri kwacho kana paine chinga chichinetsa vanofanira kunga uchiuya kuna baba wacho yaya chitaura saka anaya akanga asikavuyi chitaura Ndiri kuti basa rekufambira kumadzimba maomo kuno kudaro zvingaita wewe.
Koizo wana wari kushaya dzimba ava. Hamusi kuonera kuti dambudziko rapinde mba. Kushaya dzimba dzekuti dzekugara. Hongo. Anasikana. Matambudziko ari kuitika muwanasikana hamusi kuaona here. Nese inga tino sondo wabunze watare. Ya pana anga rutunga anga kututendera mvura. Ndati kune hondo riri kunetsa muwanasikana. Muwana vako mapinda hondo yeurwere. Hamuna kutanga kupinda urwere. Makatanga kubuda mhepo ichitaura. Mhepo yaita seinoti kana matirwa ichitaura. Yataura. Mwanzi uyai kuno tigare pasi tiite maonera pamwe. Vamati ndii. Uyai kuno tiite maonera pamwe kubva mati ndii. Kuzosvikira vana vaedza kudzinga mhepo yadini. Mhepo iyo ndokutsamwa. Ndokutanga kutera. Semdzimu yoguma mwana akuita sei kutenderera musoro mwana achichema basi baba zviri kuno zvakuti kurira baba uyai uno baba unoti zvipedzei ikoko namai yenyu ikoko ana akabva namai kumba kwawo here aya anochemera ani amusi kudzidziwa here kuti kumusha kwangu ine urwere hwepfungwa kumusha kwangu Jesu akafira pachingwa. Baba. Amuna mwana sikana anga kutendera musoro here. Atoripo. Amuna here. Wanga kutenderere musoro yena wo magical inda wa yepizwa operation kwakaita. Liro! Oh, no! Nairani! Whoa! Ko urombe uri kuita kuwana wako, wanakomana, wakaitwa futi operation here. Namo iri kubata wana wako, abata apa dzingwa. Kudai ine wakadzimba iboyo uyo. Iwo operation futi here. Baba, mungagare henyu. Muli wanhu wakuru, wairemekedzwa kubva kumabasa nekupi. Asi musha wenyu wakasvipa hombarume. Wana wenyu wari kutsvava wari kurwara. Ezvinezvi kunzwa kwamaita padare. Mukomono wangu ari kutaura kuti mamuchipopota mumwoyo menyu nanhasi muri kupopota kuti kundiendesa padare inini. Kundisungisa kutiendesa kudare kwamambo. Mukutiendeserei kudare kwamambo. Kana tapedza ikoko neukama hwapera. Kana inini ndikafa. Hapana anofanha kundichema ba. Kana anouya regerai kuuya kwandiri. Handina kana basa nemimba kupopota. Muri kupopoterei kudaro hombaro. Vana vanofanha kuchemera imimi. Ndimi makabereka ma 9 manzi aya imi. Saka uchichemerani. Mukomore ndikuhondo kuhondo. Polisi yatifosi. Musharukwa. Musharukwa. Anange hani aya. Apeno wabvunze watanga. No baba wangu ndinokumbira kuti mugadzirise musha wenyu umire zvakanaka mudare. Mukadzi wenyu uripi? Ari kunaari kutenderera musoro iye. Kumba kwenyu kune nhau mudare. Chekutanga mina ndinyatso kukuudza. Kumba kwenyu kwakatanga kubatwa nhau dziri kutaurwa nhau yezvidhoma. Yes. Kwabatwa nhau dziri kutaurwa nhau dzezvidhoma. Kukambodaidzwa mubatsiri akanzi uyai muite maonera pamwe. Asi ndiri kunzwa mukomana wangu achinotaura mhinduro dzakapindurwa ipapo kuti handidi kuona munhu anotsika mukati memusha wangu. Paiswa mhiko iyoyo yekuti handidi kuona munhu anopinda mukati memusha wangu. Chokwadi vana vakarimirwa nazvo vakasiya zvakadaro. Zvikazofamba zvikatanga kuchitekaira kubuda pachena. Nanhasi vamwe vari kuti vakagara pamukova turi kuonekwa turo tutu paumba. Pane turo turi kuonekwa. Randiri kutaurira handisi kutaura gumbaba. Pandiri kutaura zvinhu zviri paumba penyu panova pakwama kutotiza kunyangwe nemimi babo wacho. Paumba penyu hapasi kugarika baimimi hombarume. Pane turo turi kufamba pamusoro pemba. Asi turo tumakatubata muri kutsvaga mubato wemaoko.
Machakambato yemaoko mchigadrisa marake musha wanyu kuti zvimire zvakanaka. Iye mimi ne hama dzenyu newamwe wenyu hamusikuonana bamuchatsikirani bamuchawirirani. Iye miwato nehama yenyu hamunoti hama dzenyu dzacho dziri kunongedzana nemwi mimi. Kusvikira kuwana uyu hama dzenyu wacho chaibva hamusikuonana bamuchitsikirana nemimi. Hama dzenyu dzosvikira kuudza vana vavo pachena kuti imimi musanetseka baba wangu ndiyakabata zvinhu. Iwe watonzi chiuya kumbati gadzirise iwe wacho unorambira kutaundi. Warambira kutaundi nanhasi wanako wari kudzungaira wachitambura bambo. Hatidi kunirembwa takaga mupini musaberekere mumhungunge imbwa. Asi tigadzirisei vana venyu vagare zvakanaka hombarume. Hakuna umwe baba anouya kuzomirira vana ava. Vana kwekuturira hapana. Mukadzi uri kuchengeta benzi. Umwe ari kudzungaira. Wana wacho marombe. Kuwana wazukuru wewana watundwa nevana vako une zvipika. Wazukuru watori serious wauto wara. Wazukuru wane zvavakutaura taura zvavari kusangana nazvo. Hasi wazukuru. Andine rimbwa ndakaiga mupini kaundiku ndiswere kukubhabhadzirai hongu kubasa maiwa nechidano nhasi munorema munotyisa bambo asi makabata vanoramba andisinowo matangira kurambira kwakatanga kuda kuya maprofita rudzi nerudzi muchiramba chikonzero chinoita kuti murambe muri kusango chii sei musingaendi muchimira nevana venyu saka uchimira nani manje chiwaudzai baba anofanira kumira nawo. Mwana umwe ari kupenga ari hoihoi wati ioperation. Ko izvi zvakuya kuvazukuru ioperation futi here? Ana akadzi vese vazukuru vese havachina. Bonde hapachina. Ana enyaya yakunaona pamatirauzi. Misana yakasungwa, dhororo injini dzakarokwa apa. Amen. Amen. Taira kuenda kumbozuwa. Jamani. Jamani. Zvakatangira kuvakadzi wavo vachitaura vachichema chema kuti wakomana zvinosukumira zvakanaka mumba munomuona zviri kuitika izvi mwamwe wacho waita kutaurira kuti tisiri kurara nevabereki wenyu vakomana zviri kumbodini uye tiite maonera pamwe ndii kuramba ndingonamata ndingobva ndazoti mungonamata utsvene wenyu uri papi muri kukrosa chipinga nevanotuma lawi toindwa muri kutamba nado wadipo bhai bhai jamani. Upedzana nanguva endai mugadzire zvinhu zviri mumusha mudhara kana makarasirirwa endai mugadzirise musha umire zvakadini zvakanaka musachengete tunhu turi kundogwedebedzika gwedebedzika mukova wenyu hazvishandiba muri munhu mukuru anoremekedzwa asi musha wenyu haunaumira zvakanaka zvakazvibaoda kubvunza wenyu nyatari utanga kutoonana nhasi tatova nemwedzi dzakawanda ndakaenda kupaka motika yangu ndakumbira baba mumini kwaanopakawo yavo kwakuzofuma kwautaura kuti kwazi iwewe ngoti unozvauri makaniki ndiwo wakaenda kuondibira zvinhu zvemotika yako kubva ipapo patitoombonani tinotanga kutoonana nhasi pana ndosaka dakuti mubudewo pachena kuti ndinere ndakatora zvinhu izvizvi. Wazunga mutatu tekaira tone mwanakomana achema mudare mwanakomana unonzi ndiwo akaba mapatsi emotikari sunga dare murutende akabata here mwana aha akabata andikupi tsvina shamwari wakabva wakatobawo asi haatori kuonana nemi baba venyu ndosaka ndanyatsoti anyasi kuzva ichizvawo agutsikani tandira chandakatora pamota yavo inini ndaidonyatsokuti pandijekesehwo huwara kuita vana vangu ivo wavo kuti dambudziko racho ngeripi chai chai ngokuti ndakambofamba navo baba ivona vakati wana ivonawo wakarara nemukadzi wani ndo dambudziko raro raro kusangana navo. Hanzi wana wako wakarara nemukadzi wani. Asi dambudziko ravo ravari kuita wakarara nemukadzi umwe. Saka wari ku dambudziko iroro. Mukadzi wakagadziwa. Asi mukadzi wakashinwa here kudii. Ane rukawo. Saka wana wako urukawo. Saka wana wako urukawo. Wari two. Eh. One time. Eh. I was. Handiti wanotaura kuti takarara ningi naningi wakadzi wacho vanodaidzwa vachiodegoro ndo watoti tichitoenda ikoko kune varapi ivowa hwana ivowa wasunga mutatu watekaira mururutende wana warwara hanzi rukawo ungatori ani makanyenga mukati wani wari kutaura hondo yavo kuti hanzi rukawo shuwa rukawo here kana uri rukawo shungadai kana uri rukawo shungadai
Uwambuka wakabati wa mkati memusha. Kana huru urongo ya sunga nale zoni. Nika. Nenyepa iwe. Nenyepa iwe. Kwete. Anzi rukao. Rukao. Uwambuka wakabati wa mkati memusha. Kana huru urongo ya sunga nale. Nika. Nenyepa iwe. Kana huru rukao jimbo chagaiwa kazi wacho chuni. Marwari na kuita munu munu akarwara asvisika kuti ndanyenga na ninga anotaura. Na ndakaona na ningi na ningi na ningi. Asi zvamurundi taurira zvikumba kwacho kuti kama mini mini. Uyu arwara mati operation. Uyu zvau ya rati rukao, mati rukao. Chimbofambira rukao rwacho toni. Ndo saka tatouya ngoti wana. Kana ruru rukao rwembwa ninarwo. Rwehowe ninarwo. Rwemuyu ndinarwo rwatunwa noruziva umwe upi wauda futi ano upi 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 wekuzvimba nhenga wemuyu noruziva ndakuona umwe upi futi wemajuru noruziva taura futi joni amchiti rukawo kando namza basi bo asi pecho kuti zvizoende kuwana kuku zvatanga uku kuna nateto zvichifamba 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 imi mwongendo wakadzisa zvine muri mune ibamba musharuba kungono gadzisa zvine muri kumushati nei mataulira acha akupe kuita na handi kuti tinadziwa tinga tinga votaurirana na kuti tinga mupindirana nazvo ha mapindurira ari kuita acho ese muri kubva ari kutaurira zvikupangidze kuti wana wa wana wangu na kupangidze kuti ungawa mana baba wangu Cheremba unoziya baba waka azvina kutanga nhasi ndakatanga ndini ndakatanga kuwataurira baba wako kuti baba ini kwenda famba ine zvanzi uyai na baba wako pane zvitodo kuti taure nawo baba wako akandidzingirira andidzingirira paumba pachipo papenda ndini wakanditaurira nini kuti kubva nhasi ndakuisa x muupenyu hwako hapana chimwe chauchafa wakabata muupenyu hwako uchafamba uri baka moto maiona kuritaurira kudaro nanhasi uno upenyu hwangu handina chendinobata muupenyu hwangu handina chendinobata ndakaenda kusouth africa uko ndakaenda kusouth africa mirangavanditaure ndakaenda kusouth africa ndikasenza nini handina nechitakwaya ndakabata mumakomba angu ndakatora zvinhu zvangu zvese nematsotsi kubva ndauya kumba ndisina nechinhu kana kuzvifambira zvondozi famba nababa vako ana charuta haru harayo ndokwari wana wacho haru haruta wacho ndaka wana wangu ndakausiya vari kuno izvi kuti uye takatoti tiri kutoronga nhaya yachi kuno wana akabvato rumwa nembwa umwe wacho bvato sangana nematsotsi kubvato tori vane mari yese yanga inayi umwe uri muchipatara umwe uri muchipatara umwe akazvimba side rese Amdara. Ombarumi. Zvese zvekutora handipo zvizivi. Eh handazvinzwa. All right. Nanzwa mdara. Famusoro emdara. Oh no. Inzwai baba chimbomirai. Ini ndaumbokumbira kuti tigadze zvamusuruziva zvacho. Tiri paumba penyini. Munoda here? Tigadze zvamusuruziva zvamusina kubata zvamakarasirirwa timbotsike paumba penyi tigadze zvamusuruziva. Zera rawe yakatiza paomba kogara mutown. Warugara mutown. Asi wakasiya omba kwayo chache kukumusha. Kwautiza paomba pagari. Apagari kipomba. Kwautiza musha kwondo kogara mutown. Paomba pasikapoitiba. Saize yawe. Kogara mutown. Akaromba mudara madara wana. Mudara. Todi tikadze mushaumire zvakanaka. Anobati razito. I'm going to go to the house. Pana ba uri kubonera wafana wafana usunga misana pana ari kurova basa sebasa saka ndichaziva kuti zvinezvi wanawo vanodirira seko kuti vambo ufana wasinga chikumbira zvavasinga kuti vakatorara
Wanewe, wabu, jaku bata pa gufa, jaku bata kumisana. Jaku kukwila ni kumisuri, kututu kuchata urana wa, ati chato mbuzwani. Nukwani sato wawe kunero wana? Kutu wawe kuno kukwachi pati kunezwa, wandi wakwani isi, kwezi, wakati uruma ngembo, mwacho mkuma na mwacho wakudisura katu kwa reze, wakani wangi matozi. Wakabai wangi matozi. Saka kutu wakwani siku kumbu ya hizyo juju, kuno kukwacha ashitumbu hii. I'm sorry, I'm going to report one to a minute. I'm going to go to the wrong way. Later. How are you? Mate. How are you? In Nini, 1 hour. 1 hour. And most people say, Chak, we take Daro Tosho, Chak, we can do Wingero, Daro Coco, Kundora, Quaka, Ita, Daro Coco. 1 hour. We say, Dinakuma, na 4. Ndakawafundisisa ndikawafundisisa mabasa awo akadzese ainawo wese anacho kana kubvunzese ari apa akuna wakabvise sendi rake ndini ndaindobvise mare yekudini yekurodzana kuti akomana ari kurodza mwacho mhatotaura imomomuka kutorodza kwacho arikuteka kuti zvitone nyaya isi kumboita ba kutoti bvisira kwakabita mare yekurora kwacho kuna zvitone nyaya zvakutovafekita kwakati unorara kwangu uyu Wangui wangu kesi kesi doma. Kwa mzana mbali zaidi zaka ni visi redi zizi. Moro kuzwe maji zaka kutawala. Baba, pamsoro gumba. Baba, hichi nei, chete kutojulishi gadziriswe. Endo zere gumba. Mora baba zia. Ndoa mruru ramba zee. Baba, hichi ndo gadziriswe baba. Mchini mupe, nyonga hichi ndo gadziriswe. Baba gadzirisa, ndoa kasi chete zizi gazie. Dimo juu mruru zinibi baba. Itaya kuti ngatigadzirise kwete kuti gadzirisai. Tinoenda here paumba penyu baba pamakaisa hokwenyu yamakawaka kwa honde imi musiripoba. Imi chamurutiza muchoti zuzu town inyi. Tiza mhosva. Kana muruda hambai kwa honde, totore vhure pa honde, ndoisa muteto wangu toombera toti zviri kwa honde ngazviuye uku. Toya kurimwa ya paumba pamurugara uku. Toti munopagara here ka. Hapana da kusapa umwe ba. Ngatitore bute. Muno nitengera lematare imimi todzika kwa honde toombera kuti honde iri pano pa honde simuka ine vhuiri tako kuisa pa rugara mudhara toni muno pagara ine hapana datora neumwe ba tombo pana na 2 months imi kwa honde pa mutare munomwe mukadzere baba ngotekesa misha ha munomwe mukadzere kwa mutare Nini 1 hour? Aiwa. Unomwe mkadzere. Akashaya nzinza nekumbarisa kwakaita. Ombarume, munomwe mudzimai kwamutare. Matiki wendri kupere kuzwanga ayo makadziana inawo wanorwarawa ramai wendo achakatombosiyana for 15 to 20 years atora ngo kutanga uchipiri kuti mai kwa kuzodzoka kuti izvi bombaruni nakati hobha akatora ndala oi munomwe mudzimai kwa mutani mudzimai wangu mai yaana waiwa akomana ndiye ndi nawo ndiye mudzimai wangu ndinaye kutaona kwa mutani kune mwana arurwana Ehe. Oh. Ko kumusha. Izo kumba kurunzi kune tunhu turofamba kumba uko. Cha kushitoti netsei manje apa manje ngeche kuti imwimo wacho manjika. Muri kutereresa mani zvikutaura yana. Aiwa. Kutaura vacho zvinhu. Kuterera imimi mudhara. Inini ndikutaura newe. Handisomboterera zvikutaura wanaba. Ndio zvemuri kuterera maningi. Ndizvi kutaura inini. Ko pandatanga dare ndichikutaurira izviri kuitika kumba kwenyu ndaanda udzwa nani. Dare ndinopedza udhara kwanda kutoita kwakutore vhura chete. Asi ndakubvunzawo imimi. Zviri kuitika kumba kwenyu hamuzviziwe here baba? Alright, good. Chinzwa edambu dziko rapo. Alright, pamusoro ibaba. Uyu akasunga dhuku ndiani wenyu uyu. Akasunga dhuku uyu. Ari pamberi pacho. Uyu. Ehe. Muroora uyu. Sai. Pamusoro ibaba. Uyu mwana wewanhu handitika. Zvino mwana wewanhu ari kutaura kuti baba.
inini ndiri kuyamwiwa ndiri kuyamwisa tunhu musha muno todini pamwe wese wari kukuengai asi muroora akutaura kuti wanhu weni ndiri kuyamwisa tuwana tunhu ndodambudziko riri mumusha menyu baba riri kukumbirwa kuti baba toita sei vana vevanhu vakabva kumba kwauri tauri kuya koyamwisa vana venyu vazukuru wapenyu hausi uyamwisa vanhu ba wakuyamwisa tunhu tune ndebvu tikuti kitikitikitikitikitikitiki kana imimi mukada kuzvitsikirira akaenda kutaura nyaya iyi kumba kwavo iri kungouya chiri chihepo badzi kuti muri kuyamwisa mwana wedu tunhu wokoyoi moto uyu yakudare kwamambo kunoku kana isu tazvinzwawo kuti tunhu turiko ini ndatutaurawo kuti tunhu turiko turi kuyamwaono hidiko saka zvakwa muri baba kuti muda kudidini neupfumi huri kumba kwenyu mamoving assets kunyenga ari kunyenga wanenya ari kusunga misana moto ari kurova wakunda uri kupenga moto hapana surusotwabosari apa wabonera nato ende tinozvambura turiko kumba kwenyu asi handitwe kurasirira naba ngetwe kuzvibatira nemioko yenyu michidopere kupanduka bhaibhai ndapedza nemi kwamambo mutasa enda henyu uku kwane urwere huri south africa huri joni kana zvashupa musatsvaga henyu inini vakana muruda tsvagai umwe munhu anoenda kobvisa tunhu twakuyamwaana wevanhu vavo dai ndikari ine muroora wenyu ndaitoya mubhedhroom menyu mopfibva ndavhara dhoni kati baba nhasi ndiri munhu kusvikira mabvisa tiriuyamwisa tichizivo chitwini hamene tutwinyi kana imimi tsvagai murapi anodzika kumba uku aende kubvisa tunhu twenyu itoto mheno haatiwirani bana mudhauri wako nomusiya pezuru jiredhai iwe wakapfeka ping ndiani wako baba wako iri kumbi nyumba yako ivona pei e oi ubatsirwe imba taura nasekuru ubatsirwe mune bopoto runetsa mumba mako iyo asi unogara utaurirwa pachena kuti une mhepo dzekumba kubai haurereki ba une mhepo hausosvisirwa baiwe nuye pai abhai ndapedza ne simuka nyimeenda wakurwa saka tota se todini manje chigarai pasina mudhara nezvemuri kuona nezvetiri zvemandoonawo zvizvi tinotingagara sei naye pasi pacho bcause hatina kutanga nhasi hatina kutanga nhasi brazi wana wechoko wari kutohwara siya saka todya se mambo ebvisoni wari kubvi baba muri kubvi torai vanhu avazvetatoamba zvichitori chimoto chisikatomboiti pamusoroi chibvai masimuka onai avari vadapo wakapika takabhegiwa avari apa mukuvaonawa mubve maronga kuti moita senyu baba torai vanhu venyu ava nofunga mheno ndiye